Vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages muchirongwa chatinoti Zimbabwean Diaspora Issues. Kana kuri kunzi unenge uine machallenges aunenge uchisangana nawo munyika umo maunenge uri, unokwanisa kuya nemamessages, then tobva tachizotora mamessages iwawo ndobva ndazomaverenga panapa so that tinge tichizobetserwa nevedare redu. Regedzai tibva tapinda mumamessages atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti muge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Ininiwo ndiri kuraramawo ndiri kunoku kumhiri kwemakungwa, but handina mapepa. Ndinoshayawo kuti ndoudzawo sei vehukama kuti mapepa handitomborina, and I always face the constant fear of being deported. I can't even get a job, a proper job by the way, and I am always working for people that only exploit me, who take advantage because handina mapepa. Kubva zvandakauya kunoku kumusha uko handina kana chandimbori nacho. Mudzimai akasvika pakundiramba because mudzimai wanguwo ndakamusiya kuSouth Africa ndokubva ndazouya kunoku. Pandakauya kuno ndaifungidzirawo kuti zvimwe kuda zvichanaka, but yei zvakaramba mukoma, zvinhu zvikaramba zvakangooma chete. Zvinosvika mudzimai ava kutanga kundiignore, and I know for a fact kuti mudzimai wangu atova noumwe munhu waanotofambidzana naye because nguva yacho yareba. Neniwo ndakazongosvikawo pakungoramwawo because ndaiti kana ndikamusendera mamessages aisapindura, but ndakazongozvinzwisisawo kuti ko angagoramba akabatira nei pamunhu asina kana mari chaiyo nekuti ndinge ndichikwanisa kudzoka kuZimbabwe handitomborina. Asi kana kuri kunziwo ndikazongoendawo ndikangonozviripota kumapurisa ndobva ndachizodzoka through deportation. And kuno kunyika kwandiri kana ukangogara wadeportewa chete, the chances of you returning back to this country are quite slim. Kune vamwe havo vakauya kunoku zvavo zvikaita, ende vanotoshanda vakatotenga dzimba, motikari kunoku. Zvinova zviri zvinhu zvokuti zvinondirwadza. I'm just living the life of a beggar ndiri kunoku, but hama dzangu dzinotofungidzira kuti zvimwe kuda maybe ndiri kutoraramawo kalife katori bore. Ngova nashi pane imwe nguva yekuti zvinhu zvakambondiomera zvekuti ndakasvika pakuzviudza kuti kuzviuraya nenge kuri nani, ko ndingagoraramireiko? Saka nyaya yandiunza pano ndikudawo kungobvunzawo kubva kumhuri yeZimbabwe kuti ndoita sei, ndongodzokera here kumba ndisina chandiinacho? Makore acho andagara ndiri kuno kumhiri kwemakungwa ndo anondirwadza. You can just imagine vanhu vachiudzwa kuti hama yavo iri kubva kuEurope iri kudzoka kuZimbabwe, iwewo usina kana kobiri. Ndinonosvikira pai hama zhinji dzakafa ndikatadza kana kudzokera kuZimbabwe, not kuti ndainge ndisingade, but kutoshaya mari chaiyo. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Zvakangooma hazvo veduwe, asi chingodzokai, kunyange zvakaoma, but chingodzokai kumba because munosvika rini apa munyika macho mamuri kugara muri kuti hamuna mapepa, and makati imimi there is no chance yekuti munokwanisa kuzowana mapepa emunyika imomo mamuri kugara. Apa mava nemakore zvekare mungoriko ikoko. Zvakangooma hazvo veduwe. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Vanga vachiti ivo vari munyika inonzi Spain, saka vaiti ndirodawo kubvunza kubvawo kumhuri yeZimbabwe kuti how can I go about it. Shungu dzavo ndedzekuti vange vachikwanisa kuzoendawo kuGermany. Zvimwe kuda vakaenda kuGermany then vanokwanisa kuzowanawo mapapers. Saka vari kungobvunzawo kuti kune vamwe vo here vakambokwanisa kuzviitawo izvozvo, kuti you move from Spain uchienda kuGermany usina kana mapepa aunenge uinawo. Regedzai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti muge muchindiposterawo nyaya yanguwo makaviga chitupa changu. Ndauyawo pano ndiine secret, ndine bundu pamwoyo pangu, ende hama dzangu dzose dzandinobatsira dzinozopedzisira dzandipandukira. Izvezvo kutaura kudai, ndine umwe mwana wasisi wangu uyo akangoti apedza kunyora O level yake ndokubva ndatanga kumutumidzira mari
shungu dzangu dzainge dziri dzekuti anga achizoitawo basa rekudhiraivha matraki, saka akabva achizoti kwandiri ainge aine umwe bhururu wake waainge achiziva aiitawo zvekudhiraivha matraki, but painge pachidiwa mari yekuti anomubhadhara so that vange vachizofamba vose. Saka aiwanzokuti uyu friend yacho paanenge ari muZimbabwe vobva vachizosangana vachidzidzisana kudzamara azoitawo pasipoti, then ndokubva achizowana experience. Mukoma kutaura kudai so mwana uyu haatombotauri neni, ende akatosvika pakutoti inini hanzi ndakamuendera kumasowe ndichida kunomuitira mhiko dzekuti asambofa akawana basa. This was after aitawo madhiri ake, aita madhiri ake mushure mekunge awana basa ndokubva adzingwa ava kuti inini ndini ndakazvikonzeresa. Chinondirwadza ndechekuti vemumhuri ivo ndo zvavanotongondiita, uyo wandinenge ndabatsira kana abudirira anobva andipandukira. Each and every month ndinoshanda ndinobetsera hama dzangu dzinotambura dziri kuZimbabwe, but mukoma inini pachezvangu handitomborina kana chandiinacho. It really hurts me kuti pandakatanga kuya kunoku I was struggling ndisina kana mari, but I made sure kuti ndinotumidzira mukoma mari, but she was misusing that money. And by the time pandakazodzokera kumusha ndichiti zvimwe kuda ndatova nezvipfuwo zvakawanda, wanikwe kwainge kusitomborina kana chainge chiriko. Zvinova zviri zvinhu zvakandirwadza. Ndakati ndava kuvabvunza kuti ko mari makaishandisei, ndakatoita sekunge ndini ndainge ndiri wrong, vakabva vatotanga kutopopota. Mukoma ndakazotomanikidzwa nevamwe vemumhuri kuti ndinge ndichivakumbira ruregerero. Saka ndikudawo kungobvunza kubva kumhuri yeZimbabwe kuti nhai mhuri yeZimbabwe ndoitawo sei? Ndongozviraramira here chilife changu ndiri kunoku kwandiri? Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna Haidi. Ngatizamei kuti tinge tichitaura naye Haidi uyu mucomment section. Pakaipa rekidzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitopa changu. Ininiwo ndiri kurarama ndiri kumhiri kwemakungwa. Pandainge ndichiri kuuniversity ndakamboita mental health issues, and ndiri munhu wekuti ndinokwanisa kungoita depression over a little thing. Saka zvinongonziwo maybe imhepo inonditeverera, because sekuru vedu vanonzi ivo vakaponda munhu. Saka nyaya yandiunza pano ndeyekuti I am feeling very lonely kunoku kunyika kwandiri, and what hurts me is that I feel as if I am even abandoning my own husband and my kids. They try by all means to support me as much as they can, but I am always shutting them out. I don't know kuti ndoita sei. Ndambozamawo kuti ndinge ndichienda kune vanhu vanobatsira through counseling, but it is not working. Pane mwe friend yangu uyo wandakataura naye, iye akanditi ari kuenda kunoona imwe ng'anga iyi akawana mafone numbers acho paYouTube, ndokubva achizoenda. Paakadzoka akabva atoti zvake zvatoita, but it was a different issue. Pane zvainge zvichingonetsawo mulife make. Saka akabva ati akavaudza sekuru vacho ivavo maererano nenhau yangu iyo yekungogara ndiine depression. Saka sekuru vacho vari kunzi ivo vakati ndozvinoita mweya wengozi, unokwanisa kungokonzeresa kuti munhu ange achingonzwa kuda kuzviuraya. So mukoma ndichiuya panapa ndodawo kuti nevose avo vakateerera vange vachindibatsira. Ini mulife mangu handisati ndakamboenda kung'anga kana kumaprofita. Ndoenda here kuZimbabwe zvimwe kuda ndingabatsirikana, because iye aitoti paakatosvikapo pamba pasekuru ava hanzi akatowana patori nevanhu vakawanda, vamwe vainge vaunza vana vavo, hama dzavo dzinoita zvemadrugs. Saka inini ndinokwanisa kubetserwa according to her. So I really do not know kuti ndoita sei. Should I try? But the reason as to why I do not want to do it, it is because I feel as if it is a sin kuenda kung'anga. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu avo. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu mucomment section. Hanzi ndine problem ye depression, uye zvekare ndinongotanga kungofila lonely, yet I am married
uye ndine vana vangu, but I am always shutting them out. Ende vana vava kutongogarawo vaine depression, kana vakandiona ndichichema vana vanobva vatangawo kuchema. Hei, pakaipa. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Ininiwo ndakauyawo kunoku kumhiri kwemakungwa, uye zvekare ndiri kushanda sanurse aid. Hey, this long distant marriage, it is very tough. Nemurume wangu taifungidzira kuti zvimwe kuda zviri nyore. So nemurume wangu takasangana nawo munyika yeSouth Africa ndokubva tachizotanga kushanda tose. Saka iye akabva achizoti ainge achida kuti ndinge ndichita izvozvo zvenurse aid, ndokubva taita saizvozvo. Takashanda mukoma kuti tinge tichizokwanisa kuzotenga iyo COS yacho. Ndipo apo pandakabva ndachizouya, the plan was that ndaifanira kuti ndinge ndichizomutora, but kuno kumanje mujolo wandinakidza ini zvekuti murume ange achiuya kunoko handichadi. My husband is still there in South Africa, achiri kushanda zvake. Ndinongogara ndichingomupa my excuses to such an extent I have made him to fight with my mother, because kuna mama ndakavanyepera ndikabva ndavaudza kuti iye ava kuda kunyanyisa kunditonga zvekare nekundiudzira zvekuita. Saka mama, with the way that I spoke with him, vakabva vatsamwa ndokubva vamunyorera ziparagraph zimessage iro raakazondiforwardira, neniwo ndikabva ndamuti ko iwewe ungagotukana sei naamai vangu. Then we started fighting, but then ndakazongomukumbira ururegerero. The reason as to why ndisingadi kumurasa zvekudaro, it is because takatambura tiri pamwe chete. Kunyangwe pandakauya kunoku ndakatoenda kuairport ndichitobuda mumukuku, tainge titoriwo vanhu venhamo zvekuti vanhu vazhinji vakatoshamisika nekubudirira kwedu. Saka kutaura kudai so, I have 2 guys that I am dating, murungu neumwe wekuZimbabwe. I don't know whom to choose between the 2 of them. Vese vari vaviri ma-citizens ekunoku kunyika kwandiri. So I feel as if my husband has to move on so that I can move on. Ndinotombonetsana naye ndichiti zvimwe kuda achandiudza kuti ava kuita zvema-girlfriends so that ndinge ndichizotumidzira vabereki vangu ma-messages iwawo, but he always remains quiet. Handizivewo kuti ndoita sei, ndosiyana nazvo here izvi zvandiri kuita and fight for my husband to come kunoku kuEurope. But imwe friend yangu yandinowirirana nayo, iye akanditi learn from me. Iyewo paakauya kunoku achitawo zveunurse aid, hanzi akabva achizotanga kuitawo zvemaboyfriend. Anoti iye akapandudzwa nekunoku kwatiri, ava kuendawo kumaclubs achiita maboyfriends. Then the guy then found out kuti ndozvaainge achiita, akaramba akangonyarara. The husband akazoti ava kunoku ndopaakabva achizomupandukirawo. Saka iye ari kuti never even think kuti your husband does not know. He knows very well kuti izvi ndozvauri kuita kunoku. Saka ukazongoita mistake yekuti wazo-upgrade upenyu hwake akabva achizouya kunoku, ndopauchaona chimoto manje. Saka chingomusiya, kana kuri kunzi achauya kunoku ngauye ega, iwewe usamubatsira nekuti mangwana zvichazokurwadza. So handizivewo kuti ndoita sei. Bedari ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Zvakangoma hazvo veduwe. Marriage yako yakapararawo here nekuda kweCOS? Kana kuri kunzi ndo zvakaitika kwauri, you can come to my inbox and then you tell me your own side of the story. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti muge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Ininiwo ndakauyawo kunoku kuUK. Pandakauya kuno kuUK mainge muri muna 2016 due to work restrictions mukoma, ndakabva ndachizotanga kuwirirana neumwe muZimbabwean uyo wandakafungidzira kuti ainge achida kutongondibatsira. Ndainge ndisingatozivi kuti most of us Zimbabweans tinenge tauya kuno kukumiri kwemakungwa tinenge tatova nechimwe chimbimbi ndoga nechimwe chihunu chechikawadi. So this guy I started working with him. So iye ndainge ndisingatozivi kuti basa rake raanoita nderekutengesa madrugs. Murume uyu aindipa mapackages andainge ndichizofamba ndichideliver mudzimba dzakasiyana siyana. So then there was this other day
pandakazoenda neimwe package ndakapotsa ndasungwa musi wacho iwoyo, but Mwari vakandirwira apo ndainge ndisingatozivi kuti ndainge nditori nemadrugs because aingondipa chisecho obva anditi usachivhura. Mukomana Nash, I used to commune without even realizing kuti ndine madrugs. So the taxi in which I was in yakatombomiswa nemapurisa. Mapurisa akataura nemurume uya they had suspected him since this guy he was from Pakistan. Vakamubvunza mibvunzo yakangosiyana, then ndokubva vazongotisiya tichienda. So ndakazoti ndasvika kuya kwandaifanira kunosiya secho iroro mukoma. When I walked in there, I saw that those guys, they were just drug dealers. Ndakatongozviona they were Nigerians. Ndokupandakabva ndachizomubvunza akangoseka zvake akabva ati ndokutsvaka kwacho ikoko ingawani I am paying you good. Mukoma ndakazongosiyana hangu nazvo kubva musi iwoyo pandakangozviziva kuti ndo zvaainge achindiitisa. Ndakabva ndatongoramba and he kicked me out and I started staying in the street. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Hey, zvakangooma hazvo vedu wakamboitwawo here hutsinye mushure mekunge wasvikawo munyika yekuti wainge usina kana munhu waunenge uchiziva, then wobva wasangana nemunhu wekumusha wobva wati at least zviri nani, then munhu uya obva akuitira hutsinye. You can come to my inbox and then you tell me your own side of the story. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera. Kana kuri kunzi unenge uine ma-issues aunenge uchisangana nawo mulife mako in the diaspora, you can come with those stories in my inbox, then tobva tachizoposta panapa. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.